Tagashira mashoko anorwadza. Pane tsaona yeBhazi yauraya vanhu 42 42 people mumugwagwa weN1 kuLimpopo. Tsaona iyi inosanganisira mwana mucheche apo bhazi reDNC ranga richibva kuGqeberha richienda kuHarare rapidiguka. Zvizvarwa zveZimbabwe neMalawi zviri pakuchema. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikeawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Bhazi renzendo refu reDNC raibva kuGqeberha richienda kuHarare rakaita tsaona mumugwagwa weN1 pedyo neMakhado mudunhu reLimpopo kuSouth Africa. Tsaona iyi yakaitika masikati nezuro musi wesvondo nenguva dza2 masikati apo bhazi iri rakabuda mumugwagwa wemugomo rikadonera pazidombo ndokupidiguka ndokurara nerufu yaro. Zvinosuruvarisa kuti vanhu 42 vakarasikirwa neupenyu kusanganisira mwana ane mwedzi 10 uyo akazofira muchipatara. Uye vamwe vakawanda vakakuvara ndokumhanyiswa kuzvipatara zviri pedyo. Bhazi iri ranga rakatakura vanhu vanga vari zvizvarwa zveZimbabwe neMalawi vaienda kumusha nezvikonzero zvavo mushure merwendo rurefu rwemakiromita zviuru 200. The passengers were mostly Zimbabweans and Malawians heading home for personal reasons after a long journey over 2,100 kilometers. Uye mishumo yepakutanga inoratidza kuti zvinogona kunge zvakakonzerwa nekuneta kwemutyairi kana kukanganisika kwemuchina webhazi. Hapana hapo dzimwe mota dzakabatanidzirwa mutsaona iyi. Dhokotera wekuLimpopo Dr. Popira Matuva vataura mashoko enyaradzo zvikuru vachiti kurasikirwa uku kunorwadza uye hurumende iri kupa rubatsiro rwepfungwa psychological support kune vakapona apo ichibatsirana neZimbabwe neMalawi kubatsira mhuri idzi.